Wangu mujeri munotonhora. Yee, ndachema zvangu. Unoziva kuti it was my first time ndichisungwa so ndichipinda mukati ndakaita kumerera kahwani so I won't forget that day. Unoziva kuti right, vanoziva paCopacabana, public toilet yepaCopacabana yeye handiti kana ukamboipinda unoziva smell yemukati yaya. Uchipinda imomo ndo fresh air imomo mujeri imomo wangu, because kani kakaita cube kudai so kasina mawindow handiti kani tuma air vents so apa munenge mutori toilet by somehow because munenge makazara weti makona umano chando ndoshaya kuti like mamusina mawindow but maipinda chimwe chando chinopisa apa. Unoziva kuti jeri kuti jeri riri designed kuti rirwadze because tichipinda imomo namacheya munongomira so tichipinda imomo unofanira kumira handiti, but then zvakaita surface yacho flow yacho zvaingekaita kunge surface. Anoziva zvakaita nonzi chi foundation zvasurface yefoundation kuti yakangoita rough surface ine tumatombo tunobaya so uchipinda imomo ndandabvisiswa bhutsu kwako uchipinda imomo unobva waita se unobva wamira wangu kumira patumatombo toto kunenge kuchirwadza tunoiti chibaya at the same time ukanzwa kuti kumira kuri kurwadza mira ndite sei mira ndigare pasi magaro anenge achirwadza nekubayiwa wangu wedha kumira kugara kuzembera zvese zvinorwadza wangu. Inozokoti jeri ringori designed kuti rikurwadza. Unoziva kuti musi iwo ndakarwadziwa apa we had to stand from 1 p.m. iyoyo kusvika mangwana makuseni kuti ndizobhadhira fine ndizobuda apa kumba yakamota yakamirirwa apa ndine stress zvose apa. Unoziva ndakatongodistebeka mentally because it was my first time ndichisungwa so ndakamboita 1 hour ndichimbomira 3 minutes ndikamira ndogara pasi ndosimuka apa pasi pacho hapagariki pane mvura pane weti pari kunhuhwa fresh air irimomo wangu ndichingoti gare ndazongoshingirira ndagara pakona ndamira kudai ndanzwa munhu ari panze ari kusvika chiti haiwa mangotisunga yedu isusu but hatingori paroad block inonzi chiboomgate chocho chinotobvumidzwa mungotisunga henyu but then isusu tofanira kungochishandisa akatodhakwa munhu iye ari kudaro achisuka but then I didn't put it into mind kuti ndiani achipinda paipa achinopinda right rasta vaya vandasangana navo paboomgate ndikavashauda just because ndandiri mota ndikaita sei ndikatiza right. Tasungwa tese manje ta2 tapinda manje mujeri tiri 2 hapana anobata mumwe tapinda takandwa tese mujeri ava rasta vakadhakwa vanorwa nembanje wangu ndakazoona kuti right inini ndiri rasta wefeki wangu.